Mewe chimbogara tione. Imbo uyai. Danda uyai. Chiuno changu. Ai, anopisasi. Chair, first chair bamba bagogo. Hai, First chimbuya. first chair. Because first chair vana zvibhenji zviviri chete saka ndo first chair iyo ito eka gege ngoko gege je iyo ga krige krigi krige kriga krige krige iyo ndanyara nezuva mbuya ndiro ndola ndanzi sapa ndazi anga ariko mamwe achona mina ngakamarika ese anga ari more than 20 anga ndikachiramba saka ndatozoenda kusitoro kwawo ndikanopuwa iro saka retutsvina kumusoro handei mbuya batai feel the door flame maybe choco oh this one no what is I'm a builder. Hela. Door frame for the people. Thank you, Shemarians. Totenda zvakare maShemarians. Shemerens. Hari wakanaka. Mwari uyu. Mwari wakanaka. Saka kuti tina zvokona kuenza nedoor frame. Mashanda. Amen. Maita. Maita yaShemerens. Amen. Pasi rose navari mumvura navari kudenga ikoko zvanyorwa pano pasi zvanyorwa panyika indasingazi kuti zvakatonyorwa kudenga napasi kuti ndichazodai. Haleluya. Amen. Akatonyara mbuya hayi ndanyara. Amungakoni kunyara nezvatiza kudai Jesu wedwe kukugwadza naso. Zviri sei guys. Oh my goodness. Go zviri sei. Zviri bo. Tarisai mudhuri kwave. Vaiwe. Pamazuva maviri. Ndinokufara naJehovha. Amen. Ndinokumfara. Pamazuva maviri. Oga. Mudhuri watonidarika. Tarirai muone. Wotoita mumvuri ka. Watova mumvuri. Watova nemvuri. So guys, kitchen yagogo is coming through. Zvinova zvinofadza. Tichiri panapa. Apa icheswa mawindow. Takatozobva ticheswa mawindow. Saka apa window, kuseri kwacho window. Tikuratidzai. Saka apa. Ndo pachange pachinzi kokoko murimo here umo. Yatirimo. Wodi. Wopinda kuna chibhedhi chiri panapa. Chotapo kachikuwapo. Handiti? Imo wase kuti doko yakati yakakura. Yakakura ihombe. Alright. Vamwe vaichema-chema tiri kutongodhana nezvipo. Kuri sei vamwe vaki? Riri sei basa? Tiri kuzviona kuti mafamba. Ena musitomira zvokuseka. Kicheni inenge yatomira. Gogo ndozvamai vakamuchita here hosi yenyu iya? Handisingatogoni. Asi kuri kupisa gogo. Saka ndotoshandira zvokuita sei? Vakapfeka Kuri kupisa. Kuri kupisa zisingamboiti. Saka nhasi pane patikamboita mavhidhiyo akasiyana-siyana nebhajeti yatatinayo imwewo zvakare chikobatanidza takwanisa kunge tichibuda nedoor frame. Iwo wainditi door frame unogona kuwana $15 $20. Waza door frame inodhura $57 door frame randatenga. Because kune rema38 ma Richards. But vataanza tipu recommend kutenga iroro because ranzi
pamakicheni harinanyatso kuzipa ndofunza saka ndinoita pazvirungu then ndibva vandirikomenda kutenga iro refu 5700 something saka ndiro ndazodira ndazotenga saka tava nedual frame saka ndomukova nai muchaiteka kasirai kwana vanhu vaviri munoona kazviri kuitika kuosi makagara zvenyu apa zvese ndotoona kuona muri mumvuri mene handiri mumvuri ndakati ke amen mwari uri kushanda oga amen ngirozi chaiyo yanda ndisingazivi kuti ndichaite ngirozi yakadai mwari uchandigamuchi totenda esari kuti sapota mbuya mwari sapoti yedu yekuti roofing inge ichifana inge ichiuya please yapota taponga roofing kurufu kuti kuleka matanda acho anodiwa nemazenga acho anodiwa zviri kuti dhure saka bhajeti yedu ma1 saka totenda in advance kuna avo vachabatsira saka gogo tichitenda ipapo ndikanimbokuratidzai door frame rachoni tichazowana ticheya magorokoto chimbogaraitiwoni imbouyai chiuno changu anopisasi cheya first cheya pamba pagogo first chimbuya first chair because first chair gogo ane zvibhenji zviviri chete saka ndo first chair iyo ito eka gege gogo gege je iyo ga krige iyo ndanyara nezuva mbuya ngasi kuri kupisa right nditodai mbishana chimota ichi chiri kushanda haikona kuti chimota iri kushanda methi haona ndo door frame rako here nderukombi methi ndiro ndorandanzi sapa ndazoti anga ariko mamwe achona mina anga akamarika ese anga ari more than 20 anga ndikandiramba saka ndatozoenda kusitoru kwavo ndikanopuwa iro saka retutsvina kumusoro handei mbuya batai feel the door frame maybe choko oh this one no what is I'm a builder. Door frame for the people. Thank you, Shemarians. Totenda zvakare maShemarians. Mwari wakanaka. Mwari uyu. Mwari wakanaka. Saka kuti tina zvofana kuenza nedoor frame. Saka ihombe zvewe kicheni. Ihombesa. Tenda inoponeswa naJesu. Iticha aimbuya ndakudera madariro angu ekare. Tangidzai. Kana tichitenda tichaponeswa naJesu. Tichaponeswa. Isu tichitenda tinoponeswa naJesu. Icho tichaponeswa. Haleluya tichaponeswa naJesu. Unoponeswa. Haleluya tinoponeswa naJesu. Nasi mbuya zuva rakadai ndiruzvura. Zuva rapisa.
kupisa kuno kwete zvekuseka. Maiwe. Kwaloenda kupfeka wazvidhira zvakadai kunodatsva kutsva kubudisa nyama dzinopisa. kubudisa maoko angu. Chire dzinopisa. Door frame for the people. Head inside. Chamukira icho mbuya ite choshonda ichi. Chashanda ichi. Choshonda Choshanda ichi. Choshanda ichi. Choshanda ichi. Choshanda ichi. Ichi. Dana ndichitenda ndinoponeswa naJesu. Dana ndichitenda ndichasapotwa naJesu. Hallelujah. Ndichasapotwa naJesu. Gogi, how far? How far? Ndwe. Ndarimukirira dhovu remiro iyi. Ndarimukirira ka? Mamukirira. Apa ndikabva ndakasira kudzoka. Mambononoka ke. Kana kuchipisa kudai. Chipisa zvokwadi. Mwari wakanaka. Thank you, Shemarians. Tinozvitenda. Zvakanaka zvese. Ndotenda Shamarians. Hazvina mbonyanya kuda kusiyana nepa-old museum yenyu. Makaitarira zuva rose kuti old museum. Old museum. Iyo yamakambovaka. Amen. Maiwe. Mwari unoshanda. Inoshanda. Mwari unoshanda. Amen. Tisapotwa naJesu. Amen. Jesu wakanaka. Amen. Naye mumvura. Amen. Naye pose. Amen. Nependinovata nchavata naye. Amen. Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinohwa kufara pamwoyo pangu. Thank you, Shemarians. Ndasingazivi kuti ndichadaiwa. Mwari wakanaka. Mwari tinomutenda. Denga napasi. Navose pasi rose. Vanorwa neni vachindisapota. Ndinohwa kufara. Handichanaiwi nemvura. Kana magara mamuchanaiwi mbuya futi. Handichanaiwi asi kungoti kana mobika hamuchanaiwi nemvura muchipa. Aya haiwa. Bedroom ndinaro. Sipiyani ndinaro. Kitchen ndinayo. Kuti ndichada chiko naye Mwari. Mashanda. Amen. Maita. Maita yanyu Shamarians. Amen. Pasi rose. Navari mumvura. Navari kudenga ikoko. Zvanyorwa pano pasi. Zvanyorwa panyika. Ndasingazivi kuti zvakatonyorwa kudenga napasi kuti ndichazodai. Hallelujah. Amen. Akatonyara mbuya hayi ndanyara. Hamungakoni kunyara nezvatiza kudai Jesu wedwe kugwadza naso. Saka guys, thank you very much for supporting our project Nagogo. Thank you very much Rich Film Construction company. Thank you Vazenge na Pankodo vari kubatsira zvakare paproject ino. Tinozvitenda singamboiti. Rambai muchisupporta. We are almost there. We are tinoiti so close yet so far. Nekuda kuti mudhuri wasimuka tava close kupedza asi roofing ndo iri kuti tichiti so far. Maona manje so close yet so far. So close yet so far. Amen. Nekuti kuti zvinji zvapera panofange pane mazenge nematanda ari kudiwa. Ikokoko ndo kuchine dambudziko guru kwazvo. Ndiona sekuti nenguva kuti ndakangonanga neiri ndikiriro dziredu Doframe kudai kana zvichibvira mangwana ndikadzokera vakavhura ndipamwe ndichadzokasa kusimudza mafisha board amire kuti mangani zvongosiyana kuti mangana ndokwasa kusimudza mangwana mafisha board acho kuda matatu handizivi asi ndofanira kudzokera kumafisha board kuda maviri kuda i2 kuda i3 asi vanoda mashanu saka ndoda kunamata neStera Jesu kuti mangwana tinge tine mafisha board iwayo. Kuti atizive tangosarwa nemazengi nematanda ndo atasarwa nawo izvozvi. Zengi nematanda zvoga. Wakanaka. Amen. Tinomutenda. Vakambozvita pakutanga vachasvita zvepakupedzisira mbuya. Mwari wakanaka. Tinomutenda. Thank you very much. Tinedenga navose ngirozi dzose dzichiya dzichidonha. Pano ndisingaziva sinongoona ngirozi dzadonha. Bye bye.